Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini apo pandainge ndichiri form 3 ndakabva ndazotanga kudanana nemamwe ticha, saka tichidanana paya takatanga tichaita bonde tichishandisirana dziviriro until one day iro protector racho parakazobesta. Then from that day vakabva vati vainge vava kusada kuti tinge tichishandisirana protector. So ndainge ndine umwe mukomana wangu uyo wandainge ndakatanga kudanana naye pandainge ndichiri form 1, but iye at that time ainge ava kusaenda kuchikoro because ainge ava kutongwavha, but ndainge ndichiramba kuti ndinge ndichiita bonde naye. Then ndakazoti paya pandakaona kuti ndainge ndava nepamuviri, ndo pandakabva ndazoudza sei vaya vandainge ndichidanana navo, but ivo vakabva vati vainge vasingakwanisi kuti vange vachizondiita mukadzi wavo. Ndakarwadziwa zvisingaiti because pose patainge ndichidanana navo ivo vaigara vachingondudza kuti I was going to become his wife. Mukadzi wavo ainge ari kumusha, vainge vachimuti rainge riri bharanzi, uye ndokusaka vainge vasingari kuti vange vachigara naye mutown, saka vainge vachida kuti inini ndinge ndichizova mukadzi wavo. But after that ndo pandakabva ndazoona kuti munhu uyu ainge achitotamba zvake nepfungwa dzangu. Ndakambozama kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yaya, kuzosvika vazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichizopomedzera uyo akazova murume wangu. Ndikabva ndazoita saizvozvo because ndainge ndichitya kuti kana amai vangu vakangogara vafind out kuti inini ndainge ndava nepamuviri ndaikwanisa kuzorohwa. So mukoma ndakabva ndazongoenda kuya ndikabva ndazonorara neboyfriend yangu, ndokubva ndatomuudza kuti ndainge ndatova nepamuviri. Ndakatomuudza that same day kuti watondimitisa, saka handichatombodzokeri kumba kwedu. Iyewo nekuda kwekuti ainge asina kumbogara akaitawo bonde nemunhukadzi, akangofungidzira kuti kana ukarara nemunhukadzi kana akabatira pamuviri anobva atongozviziva same time. Saka ndokuzvara kwandakaitawo vana vangu vekutanga matwins. Apa ndakabva ndaita vakomana matwins. Chinondirwadza ndechekuti pavana ava umwe wacho akabva amupa zita rabamukuru vake, umwe wacho akabva azomupa zita rake. So mukomana nhasi uno iye murume wangu ngaatombozvizivi kuti vana ava havasi vake. Saka apa ndikufunga kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunotaura navo ticha ava vakaritaya zvavo, vatokura vatochembera, but ndikuda kuti vasati vafa ndinge ndichienda kunovaratidza vana vavo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we ya pakaipa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, nyaya yangu it is a family secret. Zvakakonzeresa kuti tinge tichizobva uko kwainge kwakambovakira sekuru vedu tichizouyawo uko kwakazovakira madzibaba edu, nekuti ivo baba vangu nemadzikoma avo ose vakabva vatongotiza mushure mekunge sekuru vashayika, because ivo sekuru ava vainge vaine umwe murume ainge achibva kuMozambique ainge ari mufudzi wavo wemombe. Zvinhu izvi hanzi zvakaitika kuma 1979. Saka sekuru vanonzi vakabva vazopiwa umwe mushonga uyo wavakanzi mushonga iwoyo wainge uchazoita kuti vange vachifarirwa nevarungu, because nguva yacho iyoyo hanzi varungu vaifamba vachiuraya mombe, vachiurayira vanhu mombe vachiti ndimi muri kupa magandanga zvekudya. Saka sekuru vakabva vaenda kuya vachizamawo kuti vange vachichengetedzawo pfuma yavo, ndokubva vazopiwa zvekare umwe mushonga wekuti mombe dziya dzinge dzichizowanda. Saka mushonga uya wakabva wazoti wapanduka, then ivo sekuru vanonzi ndopa vakabva vazochekeresa iyeye murume ainge achibva kuMozambique. Hanzi vakamuchekeresa mugore iroro ra1979. Saka vakati vakanganisa mhiko dziya, then ndokubva vazotanga kuona chipoko chemurume uya
uyo wavainge vakachekeresa. So sekuru vakabva vazoenda kuZambia, vaenda kuZambia kuya vakabva vazonopiwa mushonga uyo wavakanzi vaifanira kuti vange vachizoucherera mushonga iwoyo mudanga, ndokubva vaita sekudaro. But hanzi chipoko chemurume uya chakazongoramba chichioneka kuzonosvika sekuru vachizonoshayika, then vana baba vedu ndopavakabva vazotiza. So nyaya yavapo ndeyekuti seni zvangu ivo baba vangu vakashayika, saka mumhuri umu mava nenyaya iri kuitika yekuti since uyu mufi uyu ngozi yake yava kutanga kupfuka zvekare. Ngozi iyi yakatanga kupfuka mainge muri muna 2016, but nyaya iyi vanhu vainge vasingadi kuti inge ichitaurwa nezvayo. Vanhu vainge vachingoti idhimoni, endesai vana kumachechi vange vachinonamatirwa nekuti vane madhimoni. Ende takatomboenda kumachechi akasiyana-siyana acho anotonzi maprofets eko, ndo vatori nemukurumbira munyika yedu yeZimu. Vana ava vari kubudirwa, but dambudziko raitika nderekuti vana ava vari kungobudirwa mudzimba dzinotamburwa nekuti ivo madzibaba edu vakazofa vasisina unity, but pavakabva uko kwainge kwakavakira sekuru vainge vari united. But pavakazouya manje uko kwatakazokurira, umwe neumwe ainge ava kungoita zvinoita kuti ange achichengetedza mhuri yake. Saka vamwe ndo vakabva vazopfuma, uye mukufamba tinotoudzwa kutoti vamwe vakabva vazotorombera nemweya wengozi wacho iwoyo. Saka hanzi kune rimwe divi mweya uyu wengozi unenge uchitoshandiswa sechikwambo. Saka unozoti kana wauyawo kwatiri isusu tisinawo mari, then unobva wazotanga kutiparadza. Taparara mukomanashe, ende tinotoshaya kutoti toenda kupi, nekuti sefamily yekwabankuru vana vacho vane mari, ende ivo ndo vanotonzi hanzi vanotosaidzira mweya wacho iwoyo kuti unge uchiuya kwatiri isusu nekuti hatina mari. Takatomboenda kune imwe n'anga ikabva yatibvunza kuti imi vanhu imi hamuna kumbogara makafamba mose here panguva iya pakatanga korona? Tikabva tati hongu takafamba, mushure mekunge bamunini vashayika. Bamunini ava vakangowanikwa vakafira mumuti, ende nezera ravo bamunini ivavo vainge vava kuma 80 something years, but vakangowanikwa vakafira mumuti. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakashamisa vanhu vose. Then n'anga iyaya ikabva yati ngozi iyoyo ndo yakauya ikabva yatakura bamunini, ndokubva yazonova dzvinya ikavasiya mumuti, ende ikabva yazotiudza n'anga iyaya kuti pose patainge tichifamba tainge tichitovharidzirwa nevana vabankuru, because ivo nekuda kwekuti vane mari vaizoti kana mukunofamba tikanzi tinofanira kuti tinge tichiita chinhu chimwe chete, then ivo vaibva vazodzoka nerweseri vobva vazobhadhara n'anga iyaiya. Uye zvekare vanotonzi vanotodhila nedzimwe n'anga dzekutoti dzinotobatsira kunyange vanhu vatori nemazita anototyisa kana kutotaura papublic. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu saka ndakabva ndati ndombokupaiwo manumbers aniko, vakabva vatoseka. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu vakaseka zvavo pandakati saka ndokutsvakirai here mafone numbers kana kuri kunzi ndikasanganawo nevanenge vachiti vanokwanisa kukubatsirai. Vakabva vati vana vabankuru vangu hamusi kuvaziva imi, vane imwe mari inotyisa, uye zvekare hanzi vanobatsirwa nedzimwe n'anga dzekuti hadzingobatsire munhu wose wose nekuti dzinodhura. Saka hanzi ndokwavanoenda ikoko, ende vanoti kana vaenda ikoko vanobva vaita kuti mweya uya unge uchiuya kwatiri. Zvakangoma hazvo vedu ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi, ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu, zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Saka inini mukoma ndakapiwa stove. Unoona stove dziya dzinoshandiswa kumusha, ndikabva ndazopiwa duri nemutsvairo senhaka yandainge ndakasirwa naambuya. Saka
sezvo ndainge ndiri munhu ainge akakurira mutauni, takati taenda kurufu rwagogo ndikabva ndatoramba paya zvinhu pazvainge zvava kugovewa zvikabva zvanzi hazvibvumidzwi kuti zvaunenge wapiwa pakugovewa kwenhaka iwe unge uchizviramba. Gogo vangu ava vainge vasina kana chavainge vainacho, vainge vatoriwo zvavo murombo wekupedzisira, saka ndainge ndichingosema ndichiti handikambogamuchiri zvinhu zvavo. So mukoma ndakabva ndazongomanikidzwa, then amai vakabva vazotora zvinhu zviya vakabva vazozviisa mumotikari, takabva tazodzoka zvedu kuHarare. At that time ndainge ndichitoenda kuboarding school. So zvaizoitika mukoma ndezvekuti ndaiti ndiri kuchikoro paya ndaizotokaruka ndatomuka, sometimes ndaizotovhunduka ndakatomira padhuze nemubhedha umwe wandinenge ndichirara naye in the same dormitory. So ndakazotanga manje kuti paya pandinenge ndamuka ndobva ndatanga kudzipa mamwe maclassmates angu zvekuti vaibva vazobatwa nemadzikirira. Asi nguva iyaya yekuti ndinenge ndadzipa munhu ndichida kutomuuraya ndobva ndaibva ndazongoona chimwe chiedza chaizongopindamo mudormitory imomo, ndobva ndazomhanya ndobva ndadzokera ndobva ndanorara. But shungu dzandainge ndava nadzo dzainge dziri shungu dzekuti ndinge ndichitouraya. Saka one day ndakabva ndazodanwa nevamwe memu ava vakandidana vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuoffice kwavo. Ndakabva ndazoenda kuya kuoffice kwavo, then vakabva vazondiudza kuti vainge vachiziva kuti ndainge ndiri muroi. Ndakavhunduka pavakandiudza kuti ndainge ndiri muroi, ndikatoshaya kuti vainge vazvisiva sei kuti ndainge ndiri muroi. But ivo vakabva vanditi usatya, ndopa vakabva vazobuditsa imwe ringi yavo, vakabva vanditi ringi yavo iyoyo yavainge vachindirakidza vainge vakatoipiwawo navatete vavo. Vakabva vanditi ko iwewe wakapiwei? Ndikati handina kana chandakambopiwa. Vakabva vati ndiri kunzwa mweya wagogo vako uchinditi iwewe vakakusiyira zvinhu zvavakakusiyira, zvinhu izvozvo zviripi? So we have been keeping those things in the storeroom kumba. Ndo zvandakabva ndazovaudza meme ivavo. Vakabva vazoti vainge vachida kuti inini ndinge ndichinyepedzera sekunge ndainge ndichirwara. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndarwara. Then my parents came and picked me up kuti vange vachienda neni kwadoctor. Saka meme vaivai vakabva vazouyawo ndokubva ndazovarakidza zvinhu zviya ndakavarakidza duri mutsvairo zviya zvandainge ndakapiwa. Vakabva vazoti vainge vachida kuti vainge vachifanira kutungamirira na vakabva vazonditi vainge vachida kuti zvinhu izvozvo vange vachienda nazvo kuchikoro. So vakabva vazozvitora vakazviisa mumotikari mavo. Manachi pachikoro pandakadzidza ipapo hameno kuti ndakabira mamwe maclassmates angu mangani zvibereko zvavo. I am responsible for hundreds and hundreds of women out there that cannot conceive, because zvandainge ndoita namemu vaivaya ivo vainge vasina simba rekuti vange vachipinda mumadormitories. Saka vaibva vazotuma inini. Ndaiti ndikasvika pane musikana uyo wandinenge ndichinzwa kuti ndoda kumutorera chibereko chake, ndaibva ndazongoenda ndobva ndanobata sikarudzi yake. Ndaizoti kana ndabata sikarudzi yake bva ndatotora chibereko chake. Saka ndainge ndichipa zvibereko izvi zvandaitorera maclassmates angu kuna memu vangu. Then kwaizouya umwe mukadzi uyu, she was always wearing black, ndiye aizouya obva azotora zvibereko zviya but zvainge zvichiitika in the spiritual realm. So ndakazoti ndapedza form 4 yangu memu vaya handina kana kuzombotaura navo kuzosvika zuva ravakazofa. Vakabva vazouya kwandiri vakabva vandiudza kuti ivo vainge vatoshayika uye ndainge ndichitotaura nechipoko chavo. Ndakatochiona chipoko chavo ainge ari masikati. Saka mukoma vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichingoenderera mberi nebasa rangu. Ndakabva ndazotoroorwawo ende ndikatochata. Nanhasi uno ndinazvo zvinhu izvi zvinotongogara mune kamwe katool shed kangu, because ndakabva ndangoita sekunge munhu anofarira zvekurima. Saka mukatool shed kangu ndo munogara duri iroro nemutsvairo uye zvekare nedumwa rangu. Dumwa iro rava kundiurayirawo hama dzemurume. Dumwa iri kunyange ndikazama kuti ndige ndichirikudza kuti handiritendedzi kuti ringe richiuraya hama dzemurume wangu, iro rinoita zvarinoda parinenge richida. Saka rakatombonditi kana usingadi kuti ndige ndichiuraya hama dzemurume wako chindipaka ndige ndichinwa doro
rikabva rati chindipa kandinge ndichinwa ropa remurume wako, but murume wangu ndinomuda, then rikabva rati saka chindisiya ndinge ndichiita zvandinoda. Hama dzemurume wangu sofa dzashayika dzinokwana idzo kuita 6, ende vose vakashayika varume, ende vose vakashayika vakangofa nechirwere chimwe chete chekuti vanenge vachingotemwa nemusoro. Saka ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Zvandinoita hakusi kunzi ndinozvifarira, but ndinotonzwa kutoti panapa ndatogarwa nedhimoni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi pachikoro pandakadzidza, hanzi vandainge ndichidzidza navo vasikana vazhinji vacho hanzi ndakavaita ngomwa. Zvakangoma hazvo vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yengoma kaviga chitupa changu. Saka murume wangu iye anowana mari musi wa22. Saka murume wangu akatongobva kubasa ainge angori ne1000 rands. Murume wangu iye anowana 5.5. Saka ndiri kumubvunza kuti ko imwe mari yakaenda kupi? Murume wangu iye haasi kuda kundipindura, anongoramba akanyarara. Saka ini ndava kufungawo kuti pandichapiwawo mari yangu month end, because ini ndinowana mari musi wa31 kana kuti musi wa1. Ndiri kufunga hangu kuti kana ndikawana mari yangu neniwo ndinobva ndangovigawo mari yangu, because I feel as if ari kuda kundishandisa. Why is it iye asiri kuda kuti ange achindiudza kuti mari yacho akaiisa kupi? Please vedare, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Situation iyi yandatarisana nayo mumba mangu ndingaisolvawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Munhu kungoya akangobata 1000, ko imwe mari yakaenda kupi? Imwe mari yakaenda kupi? Hanzi ndo zvandiri kuda kuziva. Pakaipa.